Abira umbira kwenda mumutasi. Ndiri chokwadi. Ndikataura ndikuchokwadi. Ndichibatwa nemhosva. Kanye patapora nemhosva. Mwari atibatsirawo. Mwari ngatibatsirawo. Pamusoro mamutasi. Ini zita rangu ndinonzi Abhishek Tamanjira. Ndakauya pano nemhosva yangu yemunda naAlan Kabvunza. Muna June gore rapera takasangana naAlan Kabvunza masabhuku munyuku pane matakshop anorendwa ipapo. Alan Kabvunza airenda takshop. Achirenda takshop ipapo akazouya kwandiri akakumbirawo pekuisa takshop. Ndakawirirana naAlan Kabvunza kuti taizokwanisa kumupa mameters anoita 5 meters by 5 meters pedyo nematakshop pamusha wedu. Takawirirana naAlan akatanga kuvaka takshop yake. Takagara takazosangana nedambudziko rakanopinzawo matare edzimhosva kumutasa Mega City Court. Ndasangana nedambudziko iri, Alan Kabvunza akauya semunhu aida kundibatsira. Dambudziko ndapombedzerwa mhosva yananga ndapombedzerwa. Takapinda matare edzimhosva aingonditeera apo neapo, achinditeera apo neapo. Ndikafunga kuti munhu ari kundibatsira. Pandakapinda matare edzimhosva, Alan akauya kwandiri akanditaura takanga andibhadharira mari kumatare edzimhosva. Zvikandinetsa mari yataurwa yacho ndifuna kuzwa ndeipi. Ndakabvuma zvakanga ataura. Akati usanetseka ako nezvauri kutaura nezvazvo, mari yandabhadhara iyi 450. Asi mari yandabhadhara iyi unokwanisa kunditi pawakandipa patakshop pa 5 meters by 5 meters. Unokwanisa here kunditutsirawo pekuisa chimbuzi, because handina nzvimbo yekuisa chimbuzi nekagadheni kekutema muriwo. Nekuti ndave nepadambudziko. Ndakataura naye ndikati zvakaipe kuti tiende kwasabhuku tinoona sabhuku towataurire nyaya yedu iyi. Ndikana Alan hazvina basa handiti kwasabhuku takangoendere nenyaya yetakshop yedu. Ndikati zvasiyana netakshop kaizvo. Ndikanzi hatinozwaona sezvo tichangoramba tichidzika tichienda kwokudai. Takapfuura nepa vanoita zvekusaina masiginja emaafidhavhiti. Tikabva tanyorerana 8 meters by 20 meters kututsira pane 5 meters by 5 meters dzakanga atambopanana patakshop. Takaenda kumba zvakanaka, tikadzoka tikapinda mumatare edzimhosva. Nyaya yemutasa Mega City Court yakafamba ikasvika pakupera. Yapera ndakauya kuna Alan, chuya tinogadzisa nyaya yedu yechi paunoda kuti ushandira apo. Alan akatanga kutsika. Tikati wona shamwari nyaya iripo ndeyekuti iwewe chauri kurambira kuti tiende kuna sabhuku chii. Zvinhu zvakandinesa sakatanga kuona Alan akatanga kutopisa mumunda, akatanga kugobora mabhanana, kutanga kutema miti. Zvikandinesa zvikandirwesa hana. Tikati kuyo zvikazi wakanditengesera munda, wakanditengesera. Ndikandotengesa musha inini, ndikatengese musha inini nenyaya yekuti pakutanga ndakakutengesera takshop. Handiri pekuisa takshop 5 meters by 5 meters. Zvichienderana nekuti right now urikutoda ndakutengesera musha ne 450. Hausina kutambidza mumaoko, yautavabhadhira kudai. Zvakandinetsa ndikaenda kwasabhuku. Ndikataura sabhuku ndozvandikusangana nazo. Sabhuku akanditaura kuti nyaya uri kutaura itsva kwandiri handizive, because haunambouya pakandiri kutaura nzvimbo yauri kutengesa. Wakanditaura kuti mukomana wayo akumbira pekuisa takshop. Ndozvandinoziva kwauri iwe. Takagara, mukomana akaramba kuchera. Taitovhunduka inzwa mukomana kutanga kuti achigobora mabhanana angu muyadhi. Tikati ko chii chiri kumboitika pane munhu? Hana yangu yaruwa ndiri mukati memba. Ndikati ndoita sei manje? Ndakaenda zvekare kuna sabhuku. Sabhuku akati nyaya yakuda kuenda kumapurisa iyi. Ndakaenda kumapurisa, ndikaenda kumapurisa. Nyaya yako ishamwarika. Hapana nyaya inouya kumapurisa, because zvinomira zvakaita zvinhu izvi ndezvemadzimambo. Unofanira kuenda kune madzishe nemadzimambo. Ndakadzokera zvekare. Ndikaenda kwaishe Samanga. Ndasvika kwaishe Samanga, handira kugutsikana nematongero akaitwa nyaya. Ndakadzokera zvekare. Ndikati ndoita sei dambudziko iri? Muri yese yakanga yakundipopotera kuti ndakatengesera munhu musha. Zvikanzi unotengesa musha wacho ndewako here? Ndikati ini handisi musha hausi wangu, ndakanga ndiri padambudziko. Ndakangoti biwanawo pekuti ubatsika nobhizinesi yako rauri kuita. Zvinhu zvakandinetsa kuti muri yakatanga kundipopotera. Ndikashati ndoita sei?
ndopandakaya kuno kwamambo Mutasa ndikakumbira mambo Mutasa ndikati mambo Mutasa ndauya panapa nechimwe changu ndozvachii kana mambo Mutasa unonyorerwa masamanisi ako ozouya mumataredzi mhosva asi pandakauya kumataredzi mhosva pakanga paine zvinhu zvaiitikawo here ndofunga kuti mamambo Mutasa here because mazuva akazomboita achichinjwa chinhu asi akauya musi wa5 November panapa tivadapiwa zuva remusi wa25 February gore rinei then pachinjwa mukomana uyu tiri mushishe kuti fambise nyaya iyi mukomana akazosungwawo nenyaya yekutengesa madrugs pamatakshop paya saka mukomana asungwa nenyaya yekutengesa madrugs nyaya yakabva yamira tikamirira kuti mukomana abude muchitorongo anenge akatonga anasatonga 4-5 months takangomira takamirira mukomana paakabuda takasimudzira nyaya yedu tichiva pana pakapamberi pedare asi ini pakutaura chokwadi handina musha wandakatengesera munhu because musha uyu une zvirimwa zvakatowanda zvisingawepe 450 pane dzimba dziripo pane miti yaakanga tanga kutogobora pane zvinhu zvakawanda stereki asi handingakwanisa kutengesa musha ne450 asi nekuda kwekuti iye akanditaura kuti andibhadharira mari kudare redzimhosva ndakanga ndatambira zvari achiti anaonopikisa chimbuzi saka pari zvinezvi ndakauya kwamambo Mutasa nenyaya yekutiredi yacho iyoyo ari kushuwira mukomana uyu kuti anzi ndakamutengesera 180 meters by 200 meters haipo papamusha pacho saka zviri kundinetsa kuti akanga aiwana papi ende paari kurima pacho akanga apegerwa nani pasabhuku handira kuenda naye ari kungorima munda at random saka zviri kutondinetsa kuti toita sei ndatendama inini tone nyaya dzakawanda dzimwe dzacho dzinotobata imi dzimwe dzacho dzinotobata imi imimi hamuna simba rekupa munhu pekuitira commercial business anopa munhu pekuitira tuckshop pekuitira store pekuitira bottle store pekuitira chii iMutasa Rural District Council chete imi hamuna simba iroro ende zvinhu zvese zvamunotaura zvematuckshop nechizvi hazvingoiswi pese pese va zvinoiswa mumadesignated areas kunozikanwa kuti pakati pane business center pakati pane business center pakati apa ndo panoenda matuckshop anoenda kana uchida kuti tuckshop unoita application kukanzuro kanzuro yoya yo approve kuti apa nokwanisa kuita chii tuckshop because imi kana makutomezhera munhu 5 by 5 meters simba racho rokumbomezhera munhu 5 by 5 meters maamaripiwa naye ndo chekutanga icho chechipiri ndechekuti pane mubvunzo wamo ndipo kuti munhu haangangouyi obva asvika kutaura kuti ndandi kubhadharira mari kukoti mari inosvika ku$450 zvazokonzera kuti imi muzofunga kuti pa$450 ati akanga chikubhadharirai muhamafunga kuti ndikakupa futi 20 by 80 meters zvinoenderana saka mukubvuma kupa munhu 20 by 80 meters dzamukutaura zviri kuratidza kuti manga mawirirana nezvaakataura kuti ndandabhadhara kukoti 400 toda mupedza naiwe obva agara pasi tozosumudza munyamubhadhari ndiyo chanditaurira mubhadhari kuti wanga wachibhadhara iwewe hauna munyaya kwamijastiti hauna chii wanga uri mubhadhara yei mari toda mupedza newaguma kuti imimi kuti makazomupa 20 by chii yamakati nokwanisa kuwedzera 20 by 8 meters yanga iri kukomba nzita chii pakutanga akadanza andibhadharira bheo munhu kuti akati andibhadharira imimi makabhadharirwa bheo here kwete ndobatoziva saka kana ari kuti haana kubhadharira imimi makazviona kuti hamuna kubhadharirwa bheo asi munhu wouya woti ndakakubhadharirai bheo imimi wamamupa land yechinhu chaasina kuita 20 by 8 meters saka 20 by 8 meters yanga iri iye akazoenderera mberi achitanzi
mari yandakubhadharira kukoti wowanaka ndakubhadharira mari izvozoda kurapa akasvika kutaura neni because pandakanga achibvunza ti kukoti baba wakati akubhadharirai mari yebheo handiti imimi mukati bheo hapadi hamunabhadhariwa bheo ndakazozongorora masure because bambo makambosungwa here zvekubirwa mukati after court saka bheo yanga iri because court chekutanga kuti uzobhadharirwe bheo unofanira kunga wakapa nemhosva wobva wapinzwa mukati wobva wachizobhadharirwa bheo ndeyekuti ungogumidzwe kuti uzotongwe uchibva kunze chete saka ini kana musina kumbosungwa musina kumboita sei asi munhu wouya woti ndakubhadharira mari yebheo imi wamati ndakupa lendi aine chimbogara henyu pasi sumukai bambo chokwadi muchataura here yes baba makadii baba makasimba zita ndinoitwa Alan Kabvudza relationship yenyu nababa samutamangira yakambomira sei makazivana sei munozivana sei munogara sei relationship yangu inini naAbisha paugara pastori iri pakutengeserana pekugara mushure mekunge inini ndichigara pamatakshop ari muvillage ndo pandaigara ndauya 2023 Abisha akauya pamatakshop panzvimbo iyoyo yandailoja inini akati iwewe ndiri kutengesa nzvimbo yekuti uwane pekuwakira nekuti munomu muvillage uri kuita zvekuloja nekuti ndailoja saka kana uri kuda pekuti iwewe uisewo takshop yako ndine nzvimbo yandinokwanisa kukutengesera kuti uise takshop. Abisha ataura izvozvozvo ndakaenda naye kwaSabhuku. Sabhuku ndauya ndiye akaenda neni naye. Uyu ari kuti ane paada kutengesa pekuti ini ndikwanise kuwakira musha wangu wekuti ndigare nekuti ndinogara pamatakshop. Sabhuku akati zvamataura ndazvizwa, ndiri kuuya ikoko kundoona nzvimbo yacho yoda kumisa. Nzvimbo izvesho yakatarisana nematakshop yona. Sabhuku obva aona nzvimbo. Taita saizvozvo Sabhuku aona nzvimbo. Sabhuku akanditi inini iwewe zvorugara zvawapuwa pekutengeserana naBisha papa. Ndiri kuuya nasekretari nedare rangu kutoona nzvimbo. Sabhuku wakauya nasekretari nedare rake wakaona nzvimbo. Tobva tazoenda kupa kwaSabhuku naAbisha. Sabhuku akanditi kuti ukwanise kutanga kuwaka apa ndiri kuda mari yekuti iwe wamugari wemuno. Ndakabva ndabhadhara mari yekutanga yekuti ndapuwa nzvimbo naAbisha. Mari ndakabhadhara $80 ndo yanga iri yekutanga kuna Sabhuku. Ndobva ndaenda ndisati ndawaka asati ndagara ndikungoloja naAbisha. Takabva taenda kwaDC, tobva taenda kwaMutasa. Taenda kwaMutasa takasvika kuitirana mapapers kuti declaration form ndekuti iye anditengesera pekuti ndigare sezvazvataura naSabhuku kuti uyu munhu uyu akasike kutanga kuuya nevanhu panapa achivatendera kuti ndakutengesera apa, ozopedza ozoshandisa matare edu kuti tibatsire kudzinga munhu uyu kuti aone futi kutengesa nzvimbo. Saka handisi kuda kuti ugare ipo papo musina zvamaitirana naAbisha. Ini ndazviona asi kai mundipepa ramunonzi kubirira mangwana. Tobva taenda patapuhwa pataitirana declaration kwaDC ndobva akatanga kutengesera. Pamusoro musati maenda nini makatengeserwa makapiwa pekugara here kana kuti stendi yetakshop? Ndobva toda kuzwa. Ndakatengeserwa stendi yetakshop. Ndinonda unoparanidza kuti pekugara. Ini ndakazopenda pekugara. Tiziwe chinhu chimwe. Anditengesera mundo yezi stendi yetakshop yange iri nzvimbo yakapima. Ndatenga nzvimbo yeye mwedzi aritaura yapa iye ruchapu sehumbo kudarika haisiyo mwedzi iri pamapepa nekuenda kwatakaita kwaSabhuku. Wakazoti tagara anditengesera zvesho nzvimbo doko ka wakanditi kana uchibuda mumba mako iwewe andidi pakuti utsike kustendi kwangu uchienda kuseri kwemba yako nekuti kanzvimbo kako akakadoko. Saka mino toilet uchaita sei? In for sure toilet handisina ndaitoshandisa toilet yeruzhinji. Wakabva auya obva ati ndoda kukutengesera futi pekuti uise toilet. Obva anditengesera pekuti ndiise toilet. Tobva tanyorana futi pasi mubhuku panamba mari yake. Mapepa acho aripo. Tanyorana pasi pekuti andise toilet
wakazopedza futi Abhisha obva aenda futi neni kuti ndine munda wandiri kutengesa wamunda wechitatu. Wakandiratidza minda iri 3. Munda 1 wanga uri kugomo obva aita garden, pobva paita munda wanga wakagurana nemunda wandiri kugara. Ndikati ini handigoni kutenga garden, ini ndiri kugara panzvimbo yakamesurwa 5 meters nokuti panhu pandoda ini ndepekugara, saka garden handigoni kutenga garden nokuti handina pekugara. Uyu munda wechipiri wataurawo 3,500 euro da, ini handiyoniba, ini ndiri vhenda ndichitengesa zvinhu zvonipa tese every day. Saka 3,500 kuti nditenge pekugara handina. Uyu wechipiri wataurawo zvataura zve450 ari kunyepa. Munda pamwepo wese mari yandakamupa $700. Wakati 450 plus 250 yobvaita 700. Takaenda futi kwa DC, tobva taenda kuitana futi preparation 2. Vandaenda kwa Sabhuku naye, Sabhuku akati pawaigara pamatakshop iwewe wanga uri kuloja ukapuwa pekuti uise takshop, wanga usingakwanisi kuti ubhadhare mutero kana kubhadhara mutete wekuti uri mubhuku nokuti wandofanana ndakagara pamatakshop. Asi izvozvi zviti hakukupinza mubhuku, saka mubhuku mawakupinda ndinoda $100 tokuisa mubhuku kuti wamumunda wane munda zvoroti wakutera munda wakutera kukanzo. For sure ndakabhadhara $100 kwa Sabhuku. Sabhuku akatambira mari yona iyo, ndaona uri panapa Sabhuku wacho akandisa mubhuku, ndikabhadhara mari yekulenzi, ndikabhadhara mutero, ndikabhadhara mari yemaganzvo. Sabhuku anga anditambira kuti wamubhuku, akauya akaona nzvimbo, akauya akaona mugano. Abhisha ndakaenda naye kwa Sabhuku kasingaperi, pachitiko chese pandisina kuenda naye kwa Sabhuku pagomba retoilet chete rakanditengesera. Asi pese pakanditengesera pekuti ndigare wakanditengesera. Zvari kutaura zvekuti hazi ini ndakasungwa, iwona wakomanawa tagara akatanga kundirwisa achiti iwewe ndinoda kuti iwewe aenda nenyaya kwaSamanga kwaishe wakasvika achitaura nyaya kusemataura aiita, akati inini munhu chandiri kuda paari ndechekuti ndinoda kuti andiwedzere mari. Ndefunga kuti ndo nyaya yachataura muno kuti uri kuda kuwedzerwa mari nekuti uri nditi munhu wandakakutengesera nditope ite 3,000 nekuti umwe ndakakutengesera 3,000. Saka wakazoenda kuna Sabhuku obva waiti Sabhuku ndoda kuti ndibvise munhu uyu mundibatsire nedare rendibvise munhu tise umwe munhu. Sabhuku akati hazviiti. Mumasuro akanga ambouraya munhu kwahoti wedu auraya munhu obva atengesa munda we atengesa munda munhu uya atovaka zvakaitwa panapa apedza kumbhadhara kuda munyaya dzake dzedze wakabva adzinga munhu uya munhu anga ari mukwasha aro hanzadzi yake munhu obva aputsa dzimba bva aenda nokuti anga ari mukwasha. Inini wakarepa maikuru wake uyu wakampindira usiku apindira maiguru wake obva kukadzwa mukoma wake ndopamazwa ataura nyaya kuti kupolisi akambhadhara bhero. Pandiri ndakambhadhara bhero pacho handisi kupaziva nekuti iye haana kubvira apinda muusungwa pamwe kuti wakazoona kubudiswa nebhero application yasudza kuti yabhadharwa ndiani achibva kwando wakaenda kwadisi kucourt straight. Saka zvorova kuti iye anongopinda muusungwa kuti wakazobuda nebhero application yakanga asina kudini kuziva kuti yaitwa nani. Ari pamaikuru wake mari yandakamupa ndo mari yaakashandisa kukoti kwamutasi kuti abhadhare mari dzake zvaidiwa ipo papo. Saka akazodzoka kuna Sabhuku akati inini handinawo yamari yeuyu boka. Mari yake yakaenda kukoti. Saka inini ngandiwedzere mari. Akasandiwedzera mari ndichashandisa matari kuti ndimudzinge. Ndosamaona auya panapa nhasi. Panhu pandiri kugara Abhisha wakanditengesera. Andifunga kuti pangu uri kuya achitaura zvimwe wakandirendesa akazona ndawaka kana kuti ori kuti ndakabva kurwendo rwekure ndikasvika munhu aripo. Pandaiwaka mambo uyu munhu uyu paakanditengesera ndo pandakawaka ndo pandiri kugara zvino izvi. Mabhanana ari kutaura uyu akanditengesera mbeu mabhanana. Ndiye aitochera makombasha achisima ndichimbhadhara. Ndikasima ndikawaka mvura ndakatanga kuwakisa ndaitora pamba pake achindichaja dola pamugomo mbiri panonda handipedze kuwaka nemvura yekudini yekuchajwa dola pa 2 buckets. Ndobva ndadhonza mvura yangu inini vandaisa pamba ndadhonza mvura yaye kuti waita wakagara pawaisa mvura yona ndo watoshandise pamba pangu watochera mvura pamba pangu wari kundirwisa kudaro nemusota wakarambidza kuchera mvura nokuti yake mapombo wakazotengesa. Itori tsika yake kuti kana akaita mhosva unoshandisa lendi kutengesa munda ozovhara. Kumashure kwangu inini akatengesa minda 3. Ini mundu atatozotenga kwe 3.5 negarden asi akazotenga garden isina pekugara. Saka minda ndakatengeswa naAbhisha ndio ine matsamba nemari sisi kubhadhara mutero kuti tadzaona ndamubhuku ndamugara munzvimbo. Saka andina pandinoti Abhisha zvari kutaura zvekuti asi ndakamubhadhara mari yeuyu mari yake yese ndakamupa cash iye ndiye akazonga kubhadhara mari dzake kukoti ende pasho kuti ndakanga ndiripo. Nyaya kuti azi inini ndakapinda muusuku ina handidhavi kana bata chinodhakaba awa ndo wakatonga wari kuronga zano rekundisungisa nyaya yakandisungisa mudzanga wembanje
vori wanga uri bemambanje pamba pangu izvi mambo imba ndiri kugara inini andakavaka pambepo papo haina maglazi vaine french door nekuda kwake uyu uno achiputsa mawindo ibva panapa ibva panapa zvikaramba chashandisa mataro randibatsiri kukubvisa ndesomwe munhu haundizivi tsika yangu ini ndiri musouth africa saka itsika yangu kuti ndikubvise tete vake mai romeo akagarapo uyu patakatengeswa munda wakanga aripo akauya akazi mai romeo ndatengesera uyu pekugara nekuti uri kuroja mutakishop ndichiti chokwadi chendairozha pamatakishop asi mambo ndondaida pekugara ndine mhuri ndakabvuma kutenga munda ndakatengesewa ndondatisina pekugara Tete Romeo. Mazona starei. Munoti inaro starei paratawa. Asi pakaitwa transaction manga muripo. Takishop wako yakaita blandi asi ini ndakabvunza kuti zvimwaita here kuti muuye kuvaka takishop muyadhi nemunhu isisu takasiyiwa nevabereki vedu panapo tichitigara tida pekugara tokuugara muno aisiyo nyaya bamarume nyaya iripo tete ndeyekuti pakataurwa nemurume uyu hanzvadzi yenyu achiti ndapa uyu pekugara mamuripo here ndandisiripova ini ndakazondosanganawo nawo waru aiti tirubva kwacho asi ndandisina kutaurirwa ndisuziva chiro asi makazoziva ndandisiruziva chiro ndipo ndakazoziva makazoziva seimi kuti uyu wapiwa pekuri patakshop pevabereki wenyu pemakasiyirwa ndiye angati kutaura iyoyo kuti wataurirwa here kuti ndachiyeserwa pakatakishopwa ndikati maona zvaita here ndazwa azati igarai tichitoita kutotsvaga zvinhu mambo emusimukai mambo imusimukai pane nyaya dzenyu dzatawa pamba ndisada muyeso umbozwa kuti dzakaitika gore ripi fatawa nyaya yekuti makauraya munhu igore ripiro hapana pandakauraya munhu changamidzi hapana ndauraya munhu changamidzi ko pazi makarepa munhu handina kurepa munhu pandakazi ndakapomedzerwa mhosva ndakapomedzerwa changamiri wangu ndakapomedzerwa nemunhu ipepa racho repa rakabva kukoti kuti handinonge ndanzi ndakabada nyaya makaita rini yaitwa rini hai yakaitwa gore rapera gore rapera najulai najulai saka sei mazoenda kotora court extract zuma rimwe zuva ndakatomboenda kufambira nyacho kumapurisa ndikazoti zvakamira sei pandaona zvakatadza handakwanisa kuwana court extract kumapurisa ndikazi kuti rega ndifambe tichibvunzawo ndaibvunzawo kuti ndo zvifambisa sei kuti ndiwani papepazi kuti mhosva yangu yakatongwa sei panyaya yenyu payakapera judgment payakapiwa hamunopiwa judgment takapiwa judgment but nekuda kwekuti uyaindinyepera kutanza akanga ndibhadharira bhero ndisingasonzwisisa ndopandaitsvaga haisiyo nyaya yakakuendesa kukoti ndeyechii ndeassault ndechii assault assault what type of assault pamatimu dzindibasa zinazonzwisisa zvangu kuti assault yakamira sika ndazoti iassault iyi yenyu inonzi indecent assault okay mukada kumbowana nekuti assault indecent
assault iri urewe indecent assault saida makapinda pamwe mukadzi uyu handiti musina kupfeka hembe kumusoro kana kuti makapinda muri mupusho makapinda makarembedza kana kubata mazamu handiti ndosaka mhosva yenyu ruzi indecent chi assault hazvisi kuda kuti makachaya munhu mba makana chibhakira asi zvamakaita zvakafanana nokunge makarova chi kurakidza munhu zvaasingafaniri kuona and because ini ndechita judgment because izvi zvetuma-court extract zvine tutsotsi twakawanda because mukasvika mukaita zvomunoita ikoko senge mataurira muri kundita mukasobhadharwa mari kwadaira mari dzenyu hazisumbobuda kuti dzamba mubhadharwa kodi dzadzidze mari dzamba muri kubhadharwa kodi ma700 450 anga ambori yenyu mari dzomutora dzakawanda-wanda pa 450 700 chichi dzamba muri kubhadharwa kodi dzadziridzei iye ndiyakati akandibhadharira murumo murumo ndiyakati akandibhadhara ina asikatozipa bhadhara kumari ndosaka ndakanauzvitana uyu ari kuti handina kumbobvira ndakubhadharirei chinhu kukoti asi ndaikupai mari imimi muchiobhadhara chii mega maiita zvenyu zvomagemu yamaita asi mari maipiwa nemukomana uyu imi hamunobvira mamurisiva mari nemunero zivai pamo munoziva chinhu chinonzi affidavit munoziva here bambo chinhu chinonzi affidavit kunyora affidavit kuti ai abhisha anzani mutamangira do hereby solemnly declare that I chakati mwamaenda neaffidavit there mwamaenda kuti pamberi pacommissioner of oath mwamazi ndizvo here mukuru moti hongu mozisaina apo mwamasaina commissioner of oath of what chi d munochiziva here chiro ichocho hongu mambo wangu hamuna kumbochiita here chinhu icho takachiita asi pa ndati bambo hamuna kumbochiita here hongu ndakachiita makachiita anditi saka kana makachiita munomire pamberi apa muchinyepa zvinhu zvamunoziva nyaya iripo mambo wangu ndeyekuti maectrage yakanyorwa nemurumo hatisitaura nenyaya yectrage tiri kutaura nenyaya yeaffidavit makanyora affidavit kusaina kuti wawirirana nezvawadini zvakanyorwa ipapo hausaini kana usikuwirirana nazvo kusvika zvauri kuda zvadii zvanyorwa saka imimi chamuti hamusikuwirirana nacho chii imi makasaina chandinosukurirana nacho mambo wangu ndechekuti mapepa akazonyorerwa because mapepa zvatakanyora nemurumo handizoziri kuenderana nezvo takatawirirana affidavit parinosainwa parinopedzisira kunyorwa panobva pavharwa hamusaini affidavit risati rapedza kunyorwa and the commissioner of oath haadhindi affidavit risati rapedza kunyorwa saka imimi muri kuti rakazonyorerwa kupi apapi nani mirai da kuerengerai chinhu wani handika mataffidavit makanyora munoriziva hamukumbiri umborona ini bvunzai zvado tepirira zvadokubvunzai muda kuonei chamuda kuona muda kuonei inoda kubatsirai bambo kuti kana muda taumbavhaka musazobvi makanyora pasi mazwa here bambo kana muda kuzita umbavhaka musazobvi makanyora chii pamakaita ye5x5 makanyorerana makanyorerana nditi
ndizvo here izvi. Abisha Mutamangira 50075524 R50 residing at the village do hereby solemnly and sincerely we swear or declare the following: that I have sold my measured piece of land to Allen Museti Muwengba for $250 and paid cash. Measurement of the land is 5 meters by 5 meters, which gives us 20 square meters, 25 square meters. I make the above statements conscientiously believing the same to be true. Signed, Masai Muswa 13 June 2024. Pamberi pa St. Baba, the priest in charge with St. Francis Anglican Church. Baba Nyatsatsa. Ndizwe? Thank you. Saka pa 250 makabiwa? 250 makabiwa. I, Abisha Mutamangira 50075524 R50, residing at Munyuki village, I do hereby solemnly and sincerely swear declare the following: I have sold a piece of land to Allen Mzeti Mwengba 50079178N04. The land goes for $450 and paid cash. And measurement of land is 180 meters by 200 meters. I make the above statement believing the same to be true. Signed, 29 July 2024. Signed before the priest in charge, St. Francis Anglican Church, Baba Nyatsatsa. Ndizvo here? Handitenderani nacho mambo. Hamuna kusaina here affidavit iyi? Pepairo inini handina kusaina because pepairo dai randakasaina ndezvekuti pane 8 by 20 meters ndo randakasaina. Ndonomubvunza kaprista. Right. Izwai bambuka. Pane zvinhu zvakawanda. Mufundisi aripo here? Aripo here panapa? Anzi. Because bambuka, kana muchiti mimi yamuruzi yai 20 by chi, apa muruti chii chakaitika? Muruti pakawedzerwa mazero? Nduti pakawedzerwa mazero nekuti Alright, but still nyango pakawedzerwa zero ka 8 meters hazombochinji kuita 20 meters. 18 meters. Tikawedzera mazero pana 180 panosara 18. Tikabvisa 0 pana 200 panosara 20. Anga mazabambo zvatiudza kuti pamwe pacho bambo ngatisapedze chii, ngatisapedze nguva. Kana muda kuita reverse deal, moita reverse chii deal. Motaura murume uchamwata kuita reverse deal, mowirirana umudzosera mari yake than trying to be clever. Musi wa 7 December 2024 makaenda kudarika kwaichisamanga nenyaya yemunda na Allen futi. Right. Ichesamanga akati chii? Akati munda ndiwa Allen. Abisha siya Allen ashande nzvimbo yake iyo makawirirana uye regedza kutengesa ivhu. Ndisho Abisha siya Allen ashande nzvimbo yake iyo makawirirana uye regedza kutengesa ivhu. All land belongs to the state. Zvivhu rese ndera president. Ishe sabhuku mambo macustodians chete eland.
they look after the land on behalf of the president. Ndizvo handiti kutengesa ivhu inyaya inonzi fraud. Munenge matengesa ivhu rapresident ramusikafanira kutengesa, mutemo weivhu autese haritengeswi. So it becomes a criminal issue kutengesa ivhu, kutengesa land. Imwe nyaya yamutori nayo. The fact yekuti matobvuma kuti pa $450 ye 5x5 ye $250 makapiwa, zvikureva kuti itsika yenyu bamu yekutengesa ivhu. Uya nomuoko ndiani? Sumudzai chete. Inini ndiriwo hanzvadzi yaAbhisha Mutamangira. Ndinotera mushure make ndinozi Melody Mutamangira. Saka zvese izvi zviri kutaurika apa handina charanga ndichimbozwaba, kuburikidza kwokuti Abhisha Mutamangira uyu takaberekwa tiri mumhuri imwe chete. Saka pamba panogara vanhu zvakaita sisu wangu vanoraramawo nemapiritsi, musoro hauiti zvakanaka. Pane vamwe varipo vari kuraramawo pamusoro pevhu iroro pamba patakasiyiwa nevabereki. Ini ndakaroorwa kuMozambique, saka ndakadaidzirwa kuti ndo nyaya iri kunoko. Zvobva zvandirwadza kuti saka nzvimbo yatakasiyiwa nevabereki zvaiya kupambiwa. Isusu tikafunga tabva kuvarume tinoenda kupi? Lazava sisu wangu ava vaitochema vachitoti tichaendepiko takutorerwa nzvimbo yatakasiyiwa nevabereki. Upfumi hwakasiyiwa nevabereki ndewemhuri yese. Nzvimbo iyi haisi yaAbhisha kana paine zvavanga vachipangana hawo nababa avo. Ini handitovazivi kutotanga kutoonanawo navo panapa. Ivo ndofunga vatondiziva, handizivi kana vachindiziva. Saka takaona zvakakodzera kuti tikumbirewo Sabhuku Munyuku nechimiro chaanoziva pararamiro tinoita pamhuri yedu, kuti pane varwere vepfungwa varipo. Vese vanatete vari panapa vayazomirira kuti mukomana kuti kadai nemisikazwa yake yaiita kutengesera vanhu ivhu achitengesera vanhu paumba. Isusu tese hatisi kuwirirana nazvo semhuri, kuti kana paine zvavakaitirana zvaidai zvaibvira taidzorera hedu munhu nekuti vanhu ava vasingatori zvakanaka pfungwa dzavo ndorama nemapiritsi vanoenda kupi? Inini kumba kwemunhu kwandakaroorwa kubviri, kune vamwe vana mainini vakaroorwawo kwavo hakubviri. Saka pamushapo wandipo ipapapo. Saka vese vanatete vari panapa vasharuka vaisari apa vari kutofambirawo nyaya yechichemo chekuti kana zvesvo zvakaitika tachikumbirawo edare kuti mutibatsiridzewo kuti uyu murume uyu asakwanisa kutorera nzvimbo. Pane dambudziko revanhu vari kurara ipapo vari kuda kutobatsirwawo. Vamwe vanhu vari kunze vakatengeserwa, vamwe vanotengeserwa minda kwakurungobatsirwa kana paine dambudziko rawira pamhuri. Ongonzi rimawo apa uchingopoto uchitibatsiridzawo kuita sei kuchengeta mhuri. Vanotenga mapiritsi, vanobaya majekiseni kuti panokwidza hosha dzavo vaite sei vaende vanobatsirwa. Mari panenge pasina, saka vanhu yaya vanopota vachiita sei vachitibatsira. Iyi nyaya iyi ina hatombozvizivi ava kuti vane umboneni here, kuti vakambondionawo here panyaya dzavo dzavaipangana. Izwai chiripo tete. Munhu munofanira kunga muri kubatsira ihanzvadzi yenyu, nekuti hanzvadzi yenyu ndiyo mbavha, hanzvadzi yenyu ndiyo horomoni. Inotengesa zviro zvisiri zvayo. Kana ichitengesa zvinhu zvemhuri haikonsauti vamwe vana vemhuri. Kana achitengesa zvinhu haasi kukonsida kuti pamba pane vamwe vana vari in need of that land. Ari kuzvifunga chii? Iye haasi kufunga wavo, because nyaya irapa iri very clear. Kana pari pamusha pana mai nana baba, uyu ndobva atengesa without the consent of the family. Itori mhosva kumhuri yainayo yekutengesa chinhu chedzinza, dzinza risingadi risingazivi. Anzwa, ende munhu ndandichida apa ndisabhuku aripo sabhuku ngauye sabhuku.
sabhuku ndeuka sindiani sabhuku kouinde Alright. Tokumondia. Imunozandiwa David Muyo. What's it to me? Right. Because akapiwa power atonika. Yokumirira sabhuku Muyo. Kana sabhuku Israel. Asibe. Freeman. Yes. Uno wakamiswa basi. Ndishe Munyoka. Nekuda kwehori hwaitwa munzvimbo medu kugarisa vanhu mastendi mari dzacho achidya Ishe Munyuka anga asingadzipiwi. Saka uyu wakamiswa basa ndiIshe Munyuka. Wakamiswa basa ndiIshe Munyuka. Saka which means itsamba ichashanda. No, ndipe phone number yasabhuku. Shanda pocket na zvinhu chakaneti. Akamiswa basa ndiye. Ani namba dzam ndipe namba dzasabhuku. 0778. Phone yangu ndikupe. Ipo wakamiswa basa. Kutoya kwaita apo. Imoto. Taikudaidza sewitness. Asi apa wauya semumiriri wasabhuku. Ndiri kuda mumiriri wasabhuku. Handisi kuda witness. Wandiburitsira tsamba ikaidzi. Power of attorney. Kana risati rachekwa. Muridzi akapa tauchitoti atori kana ari kutosara robva ratosara panapa. Ndipe namba dzacho. 0778. Politics dziri kumama. Initiative zvepolisi ndichaziva. Unokudai hamuna politics. Right, 000 078 49 40 46. That's in the 0778 494 046. This is 0778 494 046. Yes. In the Sabhuku. Makadini bambo. Gwindiri bambo. Right. Ndi mambo mtasa. Ndikati mukwambo ndizwe kuti uvhinye apo. Ora ndazwa mukwambo. Ndine nyaya panapa. Izvozvi amuri kutuma achikubatsirai basa renyu sasabhuku ndiani? Hapana. Ko Tokumo uyu? Ndi Tokumo muzukuru wenyu? Ndiye wamuri kutuma ere? Ndiye. Saka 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 iyo zvapo anga kuramba nemabhuku enyu asi hamuchashandi naye ba.
Hamchashandi naye ka. Ora. Saka ino ndiri kudare kune nyaya yana Mtamangira na kubvunza. Anzani? Kabvunza. Saka wamatuma kweko kumirira indiani. Devi. Ndiyo matuma. Bondikona Tokumo wauyo akati ndini ndiripo. Saka wairi wakamira pamberi pako saka ndandikubvunza kuti ndiani chaiye. Urudini? Ndiadini? Uri kusaidira kabvunza. Ndo saka auya. Alright. Alright, sabhuku. Ndiye akampinza kuti pabhuku. Alright, sabhuku wako. Zvinotamba yanga makamuti iye afamba achikumirira ndiye acho kundofamba naye ndabva ndaitora. Ndabva ndakatora. Thank you. Mamogara ipasa. What is it? Alright, Mati, what is it? Ndatida kunzwa nokumirira Ishe Munyuku. Munyuku ndi sabhuku. Asi Ishe. Kumirira Ishe Munyuku. Aiwa kozura pobuda parurimi kuti Ishe sabhuku. Iri midzuro munotozvita madzishe imi. Kana zviri kuda pobuda parurimi munozvita madzishe imi. Paarea pamugara inyika yemuzvare. Ishe wenzvimbo yendi Manunhu. Saka imi munoita Ishe Munyuku munyika mamuzvare. Aiwa. Mira aí, por aí. Isso não é do dia que apunta nada. Na Mtamangira. Não vai nem é. Não se vê isso nem. Ndinoziva kuti ana Mtamangira atori manexi wangu. Kubvawo baba varipo wakazotoshaikwa ndatokura ndamunhu akutoziva kuti manexi wangu. Saka vese vana Miriamu vasimuka vachitaura vakati angokurawo pamwe chete navo. Manje kuti azotengese nzvimbo yevakwere nevakwere vari kukurirawo ipopa ndaona hangu zvisina kunaka. Nekuti dei zvaibvira hazvo zvaiva kuti uyu Abhisha agone kudzosera uyu mari yake. Vakwere vakasarapo osara vaigarawo zvakanaka. No, because ini nyaya yangu ndekuti Abhisha paakatengesa ndepake. Abhisha paakatengesa ngepababa wake, ngepasekuru wake. Pasi pake. Iye une kwake here. Hana. Saka uripo pano wamwe. Uripo pano. Kune here umwe mukomana kunze kwa Abhisha. Mukomana umwe wakafa. Iye akafa amene mhuri. Wana wacho ndiwari pamwe. Wana wacho ndiwari pamwe. Angari mukuru ndiani Abhisha naye. Iye ndiye angari mukuru. Right. Saka pamusha apa akanzi asari pachiwani. Kusara pamusha apa ndiani. Ndiye Abhisha. So ina kushafikira kuti midzi kuti pamushande pa Abhisha. Pakasirwa Abhisha. Ndinozwa zviri kiri. Panosirwa Abhisha ega. Inini ndiri hanzvadzi yake yababa waAbhisha. Wini. Inga ndakarohwa ngepadhuze. Zvinofanira kuita mapipi aya angari kuita Abhisha kutengesa mundai. Haana mbotara kuti tete tiri kutengesa munda.
kuzondozwa pakafa baba musha makausiya mumaoko ani ndiye urikugara paumba bisha angari kubasa akutoreza wakomana munhu akawigwa nhasi mangwana munhu anobvumurwa ndii abvumurwa munhu pogwewa chii hembe handisi vakasirwa tete panogwirwa hembe hakuna tete anosirwa musha ndiye kasisaiaa tete kuita samusha tete kusirwa musha panowanakomana imi zvakafanira kuti imi mamuda kuti murume wenyu mobva murume wenyu kekusirwa musha kwamakaa saka uyu tete aisirwa musha wanakomana waripo sei aarorwiwa tsvimbo dzakapiwa tsvimbo dzababa dzemusha dziri dzakadzapiwa tete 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 iri kupa tsvimbo dzemusha vakazobva apa mukomana tete vakapiwa izwai tete chinopiwa kune murume ikapu yemvura yekugara nhaka mukadzi haazvake varume zvekushupa obva aenda kopa tete chii mvura tete obva ataura ndabvuma ndaababakadzi asi musha uda uzoturikwa mbariro uda uzoitwa kuti uda kuitwa panapa tinoda vanani wana baba iwe kana zviri kuda wana baba ndakuchipa uyu mvura ndiko unoenda andizvo ikapu yemvura yanhaka noti uta nemusewe nepfumo negano zvemusha hamusini pindura ndosaka tati munomha hamubvumiri doro hamuda vanhu vakadhakwa tinokuburitsa kunze tazvitaura pana mataurirwa panapa chichitanga we are saying no to the drug and substance abuse munomudare hamubvumirwi chii munhu akadhakwa hamubvumidzwi mudare mumba muyadhi inoyi hamubvumidzwi kuna munhu akutengesa chii saka kwana tato kumbuti nyarara ndabvunza tete zvinhu zviri very simple chiwanhu chiri very simple chiwanhu chinoti baba kana afa aine vana vakomana tsvimbo dzemusha dzinopiwa kumukomana mukuru ari chii aripo kana mukuru akafawo dzinopiwa kuchii mudiki anomuteera zvichingodii zvichidaro kana kamukomana kakadai yes noti mimi kuti munditaura ndazi baba wakafa abhisha uripo tsvimbo dzoenda kupiwawo natete dzemusha abhisha uripo mai mukadzi wababa ndiari kwasanga akaita izvo noti tsvimbo tutaura nenyaya yetsvimbo dzemusha iye abhisha saka ichimidzi kuti abhisha ndechi ndiye baba yepamusha apa ndiye muridzi wechi wemusha kana musikamufariri pandizvo asi ndiye it's not an issue yekuti anogarika naye kana kuti agariki naye tiri kuti neupenzi hwake ndiye baba ndiye samusha ipapo ngatira ibenzi samusha asi ndiye chii samusha izvozvo manje handikwanisi kuzvichinja kuti ndikupei umwe baba iye baba ari tinogadzirisa baba kuti aite baba chii ndo zvatogadzirisa zvese zvandikuita da kutsvaya kuti aone kuti responsibility yainayo as far as the family is concerned yakakura kusvika pari iye abhisha ndo zvada kuti aone right izvozvi manotaura maconcerns enye kuti pane vana vanorwara nemusoro wadai hawasina kudi kwekuenda but abhisha haasi kuzviona izvo tikuti abhisha afanira kuzvidii kuzviona and ndokugadzisa kwatiri kuda iko is not about winning kuti ndawina here kana kuti adini chiripo nechekuti tagadzirisa here dambudziko riripo because at the end of the day tikutaura kuti chinhu chakaitika ichi izvi mabhidha kuti aya anoshandiswa necourt of law kusungisa abhisha
ndiyo evidence irapa yekutatidza kuti Abhisha akaita zvinhu zvisingabvumirwi nemutemo wenyika. Kutengesa chii? Ndiyo evidence yaamo mukoti yekuti Abhisha akadii? Akatengesa state land. Ndo zvinomusungisa. Anzomuzarira isusu nyaya yedu manje haisiri pekuti chii zvakawanda, yapekuti tikaramba totoendera mberi nenyaya yekuitonga mudare muno, we are legalizing chinhu chiri wrong. Tiri kupedza nguva kudiscussa chinhu chiri wrong. Andizo muweza kuzwa zvinotaura ndati tiri kupedza nguva kuunganira chinhu chakaitwa zviri wrong kuti titry kuchiita kuti chinake, icho chisina kunaka. Andizo saka nyaya ingora very very clear. Land haiti sei saka nyaya iri apa ndeyekuti chii? Anzani ndiani zviyani kabvunza you need to recover your money kubva kunani? Kubva kuna Abhisha. Abhisha sunga Abhisha land haidi haitengeswa. And wakatengesa land, ende land yawakatengesa takaitaisa kumhuri, ine chekuita kuchi kumhuri. Saka iwo zvawakuita manje chidzosera kubvunza mari yake 250 plus 450 is 700. Yes. Pandakatengeswa naAbhisha ndawaka ndakasima miti iripo, orange, minachis, mirich, mabanana more than 800 plants. Ndikadhonza mvura ikawapo, pane imba iripo hombe, ndopandasima miti iripo. Saka zvinhu zvandandichikumbira kudari kuti ndinouya ndosubmita labor yangu nezvinhu zviripo zvandakaita. No, izwa shamani. Dare kune ndere chiwani. Uruziva zvinhu zvautaura. Dare kune ndere chii? Ndere chiwani. Dare chiwani ndere kugadzirisana nekutaurirana pachiwani. Isu zvatiri chiita chete muno kana mwaya kudare muno kukuonesai kuti torai direction iyi kuti mugadzirise chii? Zvinhu zvekudii? Zviri kunetsa. Hatisi kuti tibva tatika kuti yafanana necriminal court kuti chivatovi vamatomudhonza wakatengesa nechivatovi iyi criminal chii kuti asi tatokuhighlightira kuti zvamakaita izvi hazvibvumirwi nechii? Nemutemo. And tatoone right yekuti izvi ndakabata zvandakabata ndokwanisa kusungisa uyo Abhisha izvi kuti akatengesa chii? Land zvisingabvumirwi. And in the process yekutengesa land iyo aenda kunoinconvenience chii? Wamwe wana mabeneficiary chii? Yeland iyo. Saka my suggestion yayekuti iwewe anditi wakuenda kugara pasi nemhuri yekwani tamangira awa wese wamurikuona vari pati awa ndo mabeneficiary acho. Tete uyo wekumozambiki, tete awapi awo wana baba wese nana apo wese apo ndo vanhu vakunogara navo pasi. Iwe chakukuteerera zvawakuda kuti wakubatsire nechichemo chako kuti ndochiitawo sei, iwe uchikutaura kuti chiita zvakachira pachidai. Mudii? Mogarisana. Yes, mambo anowata wachinyepa, but at the end of the day suro muti hadi and apa kuda kuti handisi akamira naMunyuki ndiani? I'm not sorry. Munyuki, yes.
wana tinaze ana mtamangi ndini mazoka tete zvandakaona chiendai imi sabhuku muripo imi tete muripo handizo chiendai mugare pasi nechii nemukomana newe ino nebenzi mugara pasi handiti muona kuti mukomana munokwanisa kuita sei munomubatsirawo sei nengwaniwane yakadii yakasangana naye asi kana muona kuti hazvichadii hazvisi kuita kana kuti hazvisi kufamba just let me know kuti hazvadii zvaramba handizvo kana zvaramba isusu taakuchiita zvinofanira kunga zvichiitwa unoenda kujeri woendepi kujeri kuti uya wakasiurika pachii mari yake kuti chandisi kudai ndechekuti handisi kuda kuti uyu ashayire chii chaanobuda nacho pakaisa effort ndosaka ndati upuse ikoko ndosaka ndoti kwako kupusa mapapiro anga rupiwa ndeabhisha kuti hapana unokuita icho unokuita zvinotazomuita abhisha uya tochidzokai muchinogara nani abhisha nemurume uyu muchimuonesa so that imimi semhuri zvinhu zvenyu zvidii zvimire zvakanaka iyo uyu semunhu handiti upenyu hwake humiro zvakadii zvakanaka ndotozwa ukazwa munhu utaura nenyaya ye800 plants dzemabanana izvi talking ndozvandikutaura kuti kana maenda manje makunogarisana pai pasi shamwari pawakadai apo pakadii zvati kurei kumhuri chidai apo chidai ichi chisiya kwakadai chisiya apa chidai ndikuzwa ndirakubatsira iwo ndosaka ndikutaura kuti kuda kuti iwe ndibatsire chii toda kubatsira iwewe because they've got nothing to lose nechekuluza ndiani ndiwe but tikuti tiri kukupai mukana kuti chiendai mogari pasi wokubatisa kuti no isu semhuri tatofunga kuti apa kusvika kudai chiguma apa chidai so that iwe uchengetero chii imba yako nechii netakshop yako wachisarawo wari chii semhuri wainewo mhuri yavo yakachengeteka sei yakachengeteka because wari yavo ndeyekuti isusu semhuri after wapiwa zvawapiwa isusu semhuri tine vanhu vakawanda vari pamba tine matambudziko ari pamba tabva tasara tachi tisina chiro taapa mhene asi munhu akatipinza pamhene ndiabhisha asi abhisha ndikazwa futi abhisha pakaya futi munhu ari kuya panapa achitaura kuti atengesa land mukati wapinda wakambopiwa honi naishesamanga hauna kuteera iyo chinokuwa kuti upinde mumba dzevanhu uri muswinda chii ndopanotangira ubenzi wachino une mukadzi wako uri mukadzi sadaruba bamba handi mhosva dzekusungirwa bedzi mazwairi bamba gadzisikai bamba itai munhu kwai handiti mai mubatsirei mazwa mubatsirei munhu vanodawo kufunga mutete batsirei munhu mubatsirei kufunga asaite kuengana nechii nemhuri ngagarisana nemhuri zvakadii zvakanaka tumwe tumisikazwa tumusoro twake twakati wandei anoda kubatsira chii baba handiti saka mubatsirei mugara pasi nemhuri momubatsira kuti zvinhu zvifambe zvakadii zvinhu zvifambe zvakanaka handizvo Makanga muzvisa kuti mari vakabvunza vatinowapa mari yavo 700 tozowati vawane pekugara here kana kuwapa mari yavo ndati imimi nemurume wenyu handiti maakugara pasi nechii
ana tete nechii nemhuri yese naiye mukomana uyu wochionesa kuti murume wenyu pamama akapa uyu handiti anokwanisa kusarawo nepakadii because ane investment yaanga aita ipapo handiti saka tinenge taita very unfair handiti because iye akaita negood faith asi unoziva kuti paanoita iye negood faith munhu wacho wautamba naye mabanana aya ndini ndaikutumira mari tichigara kunyamasi achicherwa makumba nekubhadhara saka handichazivi kuti ava vakazosima api mabanana izwai iyoyo manje ndosaka tatichiende mogare pai magara pasi imimi ndimi chachibudisa kumhuri mabanana yarunye pamunokona 800 yake haasi akeva handiti Ini unodzoka. imimi iyanya yechi chindipai panopera mwedzi munge makundiparidza kuti masvika pano ndinoda ndizwa kuti uyu chii chaitika nenyaya iyi masvika pano because chaitika pane chekuti mumhangari ndiye mutopoli ndakawana nyaya chimairi kuti mumhangari ndiye mupari wacho wemhosva wobva amhanya kuripota zvinesu hatiti izvozvo munhu obaba nenyaya yani saka yake ndeyekuti gadzirisai izvo zviperi hanzi chiendai mugare pasi mandeni mundipa kuti pamagara pasi mawirana kuti chii muchaita sei asi uyu mari yekutengesa lendi inonaka asi inosungisa mutaurire murume wenyu nemi kana muri kuihiwa ziyai kuti umhuri uyu yangozi right handi pane mwana wangu uyu amujeni kumyo achikokotekuwe muna kuzopedzisa kuti aiwa pana talent ane mabhuku ainawo ndiazane tokmo ane mabhuku aine tokmo kubva nhasi tokmo ukatomira futi pamberi pevanhu uchitaura kuti wakamirira chii wakamirira sabhuku israel munyuka yatomhosva inonzi impersonification kuzviita zvausiri mangwana chingani isandi by monday ndichafunira sabhuku ndauziva kuti mabhuku ako hauna right yekuchengeta mabhuku kuzva sabhuku yes basa rako rapera right hande